Viva Africa TV, Viva Africa, Viva Africa, Viva Africa TV. Ngasimuka. Apa pangabvira chimuzvunzu ndatoya zvinoboya. Anotorwadziwa. Umsiyere Josta, anotorwadziwa. Havazivi vera. Ndiro anoka, chimocheka ndiya. Hello, Josta! Madam, mirai. Murise, ndiri boma right. Ko mauya kuzodii kuno. Ndauya naJose wani kupati. Pati yani. Handisikuzi yangu anditi hanzi handipati. Ndimika magate crash anotaura. Uri kuzoti birthday rani riri kuitwa. Ameno friend yaJose. Uda kutondiwachisa keyo. Tenderera toni. Woti uri gate crash. Hausi kuziva kuti pati ndeyani. Tu wauya wakachena zvekuwachisa muridzi wepati. Ilipstick kai. Kuina basa reiko? Basa rei. Auna ukokwa pano. Wauya wakada udondiwachisa kane kuchena. Handisitomboda kukuwachisa ini. Kunokuwachisireiko? Udodi. Uona kuti ndangoiwo kupati Okay, fine. Ko present yacho iriko. Pina Moze. Moze? Moze ndiani. Moze apinda ari tuwa pane present ipi? Handisikuziya ndiyatongondikokawo. Koini kwako kuri kuda ukokwa mapati akugona kugara mumba. ndokozvatiwo vere. Handitangoiwo kupati here. Ko kuzouya wakati aiwa pane nyaya yangu uri kuona ndepe chikuti auya wakachena kudarika musikana wegirlfriend yemunhu ane birthday ndo pane nyaya yangu. Koi ndamboziya kuti uchauya wakadai here. Ini ndangoiwo ndangodresiwo zviri nice kuti ndiuye kupati. Dresa nice kubirthday rao usiri kuziva kuti nderani. My guy uri kutamba. Saka budai asikana. Aiwa budai. Aiwa budai. Serious. Teyo budai asikana. Big bad David Hole, it's a full movie. Talk show my drama, my skit. Talk show my drama, skit.